Makadini ko. Ndachikumbira kuti mutaurise chana ndozangu kuti muri kudzimbikana. Ndiri kuona tasangana panzvimbo ineyi. Dambudziko rakunzai pano nderechii? Dambudziko randiri pano nderekuhwara. Ndakatanga 2001 ndichiti kudama ulcers. Zvaingoita off on. Takara ndikambotorwa nevana ndikaenda kuSouth Africa. Ndaenda kuSouth Africa ndina hangu kunorapiwa ndopakamba patanga xenophobia riya. Tsikame nobatamboenda kuno mumwe doctor achiti ma-ulcers enyu adya leya yekutanga yechipiri ave paleya yechitatu. Apa pachitoda mari yekuti tikurapei. Saka mari takashaiwa yaireyo. Ndadzoka ndambosvika kumwana wangu kuGweru. Ndagara kuGweru zvakamboita sebure zvabenani ndadzokera kumusha. Saka zvinhu izvi zvinongoita off zvoita zvombo. Vana varuza mari, mombe tatengesa dzapera. Hazvisi kuda kunyasoita zvakanaka. Saka ndakambouya kuno ndatorwa nevana zvikanzi yaiti ndokurapisai. Ndobva ndaenda ndokutorwa ndobva ndaenda kuChitungwiza hospital. Ndobva zvanzi torwai matest ndobva ndatorwa matest. Ndakatorwa emutsvo zvikanzi ari right. Ndakatorwa pachifuva zvikanzi ari right. Ndikatorwa vane vakatora 3. Saka pavanga vakuti vana doctor akauya akati ndikati muri kuti ndiri kugwadziwa paside pangu apa. Panondigwadza muri kuti handirwari handisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Vakati pane chitiri kuona. Saka pakabva pauya umwe doctor akabva ati kuda kana paine bundo rinenge rakaitira muura. Saka muri kutoda chipaipi inopinzwa nekumuromo imwe inopinzwa nekuboko. Saka kana madaro ndokuti pamwe tingawane dambudziko renyu. Asi totoda mari. Totoda 500 US. Apa taomera patichina mari. Saka nobva ndadzokera kumba ndikasvika ndikarwara nemwana wangu mukomana ari kuSouth Africa. Nobva ahwawo zvinzi kwai kuna sekuru vari kuFidelis. Nobva afona zvikanzi kune mukoma wake endai namaiko kumboenda kuna sekuru vambonoona kuti vangavabatsire. Ndosaka tiri pano takauya panapa. Asi ndakauya pano ndichirwara zvisingaiti. Ndichiita sokunge kufema sembwa. Zvinoita imbwa kana yamhanya. Ndobva sekuru vandibatsira vachindipa mushonga. Asi manje but apa paside apa ndopasiri kuda kunyasoita zvakanaka. Pakatanga kugwadza so ndohwakupera simba. Ndoshaya kuti chii. Vamaita achikumbirwa rubatsiro ende kuti pamwe vaya vakati paipi inoda kupinziwa hatina mari. Ndopatakangogumira kudzikama tauya pano pana sekuru. Aiwa sekuru vanga vachibatsira havo. Vari kubatsira. Asi manje ipopo pasaidi apa zvombonzi maacid. Kuti ndimwe drink iri ravandipa iri ndikangorimwa so. Ndohwa songe anotonyanya kukwira ndohwa kupera simba muviri. Yemusoro chirwadza.
iko hospital kwacho havana here zvekuti munombokumbira kana kuti zvokuita payment plan kana vati 500 muta kondakarapwa ndobvisa zvishoma nezvishoma? Vakatoti dokta iye akatoti aiwa totoda mari. Saka imi makambozvitsvagawo here kuti dambudziko rangu iri munoziva kuti kazhinji tikaura nematambudziko akadai tinowanzofamba, imi makambozvitsvagawo here kuti chii chaizvo chikunyanyonetsa pamberi pangu nyangwe zvavana chiremba vari kunudza zvakati ko kuchivanhu kana mumapostori? Kuchivanhu haatofamba hapana patisina chero kwamu musingatauri zvinezita iko vari kuti chii iko kwamunenge maenda kwakasiyana siyana? Uroyo nehama neshamwari nechi vangosiyana siyana, vakangobudawo vangosiyana siyana. Saka rubatsiro rwamuri kuda ndanzwa kuti sekuru vari kukubatsirai muri kuono zviri kuti wochinjei shoma neshoma. Rubatsiro rwamuri kuda kuhurumende ndorekuti chii? Ndichida kuti ndimbonyatsovhinikwa chaizvo, ndimboonekwa kuda mumapapu kana kuti mutsvo. Handisi kunyatsoziva kuti asi sekuru vakati chinhu chiri pasaiti nechinhu chiri pasaiti. Saka iyo kunyanya iyo 500 yepaipi iyoyo ndo yamuri kuda? Kwakuri kungotiwo ndiyoyo zvikuku ndiyoyo chichimushawa kuti mukwanise mati chiremba ndiwo kuchitunguisa ari kuda mari iyoyo yemuura. handiti aiwa ndazvinzwa. Saka handizivi kuti makasununguka kupa vanhu here nhamba vanenge zvichida vada kukubatsirai kuti vakufonerewo kana vachida kutowo tumacontribution tuiri kana tutatu? Ndakasununguka. Taurai zvenyu namba iyi. 077 41 25 26 2. Dzokerai zvakare. 077 41 25 26 2. Nhamba idzi dzakarejistwa paecocash? Paecocash panobuda zita rekuti chii? Georgina Goronga. Rekuti? Georgina Goronga. Handiti ka? Aiwa, vanotadzirigai tibatsirane kutsvaga mari yacho tione kuti zvinofamba sei. Tinoziva kuti ruzhinji rweZimbabwe vanhu vakasununguka dzimwe dzenguva tinombona vachibatsira vanhu vanokasangana nematambudziko akasiyana siyana. Tinovimba kuti vachatambanudza ruoko rwavo kuti vakwanise nepavanogonawo kuti muwane mari yekuenda kunoona chiremba. Zvakanaka.